Aiwa, ndida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Nhasi tauya zvakare kuzoona vasikana vedu, vasikana vekumanyame, Shalom naSharmaine, handiti? Shalom naSharmaine, vasikana vatakasangana navo sometime around April, handiti? Around April May ikokoko. Takasangana navo tikauya panapa mushure mekunge tange tanzwa nemagariro avakanga vachiita, tikabva tati aiwa regai tisvike tinoona kuti vana vari kugara sei. Panguva yachona vakanga umwe ane 9 years, Charmaine ndiye akanga ane 9 years, Shalom ane 12 years. Ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Chekutanga kana uri kutanga kutionawo nhasi, ndinongokumbira kuti usubscribe on our YouTube channel. Also don't forget to follow us on our Facebook page as Saint TV. Zvakare ndichida kukuzivisai nezvekampani yeShares Technologies. Aiwa, kampani yedu, kampani iri kumira nemacivil servants pamwe chete nevamwe vanhu vese. Iri kumira nevanhu sei? Kampani tine anonzi masolar generators, anochaiswa nesolar. Generator racho robva rachengeta moto wamunokwanisa kuzoshandisa kana magetsi achinge aenda. Zvakare tine mafoni nemalaptops nemaiPads zvatiri kupa at zero deposit. So imi chamunongoita kutibata panhamba dziri pascreen, mobva manzwa kuti zviri kufamba sei, kuti munge muri munowana izvi. Saka pari zvino tichiri kumbopa zero deposit macivil servants chete. Vamwe makasununguka kunge muri munotibata kana muchida kutenga keshi zvakare, tinazvo zvatinotengesa nekeshi, handiti? So regai timbokurukura nevasikana. Vasikana, Shalom. Shalom, wakadii zvako? Taurisa Shalom. Taurisa. Aiwa, wakasimba. Uri bo? Oh. No, perfect. Kwanga kuri sei uchikora? Kwakuri bo. Perfect. Charmaine, wakasimba? Ndakasimba. Kwakayanga kwadi kuchikora? Kwangu kuri bo. Handiti? Vasikana, tapedza kuoneka, handiti? Chimbondiudzai vasikana, kubva pamakaendawo chikoro, kuri sei kuchikoro? Kuri bo. Unodzidziswa chimbotiudza zita rako, unonzani, une makore mangani? Ticha wako anonzi ticha? Anonzi ticha Mem Manyama. Mem Manyama. Uri grade ani? 3. Grade 3. Unonzani? Charmaine. Charmaine nani? Charuvinga. Alright. Une makore mangani? 10. Wane 10 years? Watokura birthday rako yo musoni? Muna 6 July. 6 July? Saka wakadya wega keke, sei usina kufungawo angu iyo? Ndina kuigirwa keke. Unaigirwa keke? Alright, next year remember tichaita kuti keke rivepo, handiti? Shalom, une makore mangani? Une 13. 13 years. Uri grade ani? Grade 5. Grade 5. Alright. Ticha vako anonzi ticha? Mem Mangena. Mem Mangena. Alright. Kuri sei kuchikora? Ribo. So ndezviti zviri kunakidza kuchikoro. Tiudzei, natsotitsanangurai, nhasi toda kumboudzwa zvekuchikoro kuti muri kugara kupi, muri kuzvifambisa sei, chikoro chenyu chinonzi chii? Handiti? Chimbotiudza. Chinonzi Destiny Achievers. Alright. Muri kugara muri mabhodha? Saka munoenda nei kuchikoro? Nekombi. Munotokwira kombi yechikoro? Moenda kuchikoro then muchidzokera kuboarding house, handiti kumadhomu? Saka kunonakidza here? Shamwari yako anonzi? Faith na Trish. Kochitiudzawo Shalom, shamwari yako anonzi? Anana Maria. Ne2 my friends. Chii chaunofarira kuchikoro, Shalom? Kudzidza nekutamba. Mune muchidzidza nekutamba? Perfect. Saka makapasa here termino? Perfect. Ndakaona macertificates achiuya ekuti mimi muri kuimprova zvakanyanya, handiti? Aiwa, keep it up vasikana, handiti? So vasikana ndofunga muri kuvaona kubva patakaita vhidhiyo rekutanga
naiye zvino munotoona kuti vana vadii vachinja. Saka pamuri paholiday handiti, muri pamba penyu zvenyu handiti. Alright, saka ndiani ari kukutarisai mazuva ano? Gogo. Muchiri ngori nagogo venyu? Gogo good. Perfect handiti. So zvekuchikoro zvinhu zvese zvakakwana? Zvakakwana handiti. Alright, no perfect. Ko mwana anenge achizive. Mwana muriona zvakanakira vana vanenge vachiti zvinhu zvese kana zviripo zvinenge zvakangoringana handiti. But vana vedu tinofanira kuramba tichimira navo kusvika vakura, kusvika vapedza chikoro. Tichida kutenda Dr. Amai Gambizi handiti. Ndo vakavapa scholarship pachikoro. Ndofunga vakaona mavideos atakaita some months ago pavakapiwa mascholarships paDestiny Achievers, tichitaura naDr. Gambiza. Ndo vakati vaona video vakabva vati aiwa, seDestiny Achievers are giving vana tiri kuvapa mascholarship. Tichida kuramba tichingoti amai, thank you so much. Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka. Vana tiri kuvaona zveshuwa vari kubva kuchikoro, kuri kudzidzwa kuchikoro, kwavari kuchengetedzwa zvakadii zvakanaka. So kune vese vanoda kuti tipfuurire mberi tichibatsirana nevasikana izvezvi Christmas, vanoti aiwa ndoda kuvapawo zveChristmas, ndoda kuvaitirawo chino, zvikoro zvichitovhurwa futi pane mataki. Makasununguka kuramba muchitibata panhamba idzo dziri apo, kuitira kuti tinge tiri tinobatsirana nevana vedu kusvika zvaita mangwana. Ndovana chiremba vedu ivava. Tazogara manje tichibaiwa mainjections tazvidhara naangosei. Aiti angu garai apo ndikubaye injection. Ndova tiri kureza madoctors, manurses, mateachers, maministers amangwana handiti. So let's keep on supporting vana vedu kuti zvinge zvinoita zvakanaka. Munoda kudyei paChristmas? What's your favorite meal? Me is chicken in. Chicken in? Alright, mwana ari kungoti chicken in chete. Ndikatoona kuti pane achawinza chicken in. Ko your favorite meal, Shalom? Rice nenyama. Nyama yechi? Pork. Pork? Oh, no favorite pork seni. Sandirufunga muri kuzvinzwa nditi. Kune vana vachida kutipawo magroceries, vada kutipawo zvingadiwa kushandisa. Vana vari vega vanotobatsirwa nagogo good. Tichataura navo mai manje. So makasununguka kunge muri munotibata, upenyu hwavo hunge huri unoendera mberi. Tichida kuti thank you very much kune vakaita kuti upenyu huimprove panapa. Room yavo ndiyoyo, but zvinezvi yakatogadzirwa. I think you can bring the camera this side. Yakavharwa nema well wishers. Thank you so much. Kuti vana vange vari safe. Pane bed handiti. Vana vedu vari kurara pabed. I think you can see Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Ani nani akacontributa kuchinja upenyu hwevana ava. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka handiti. Nemashoko badza tinogona kushayiwa mashoko anokwana kuti tinge tiri tinotenda. Munoziva kuti mashoko ari stubborn. Hakuna rimwe rinodarika rekuti thank you. Munhu akakuitira chihombe sei unongoti thank you. Ukapiwa pisi yechingwa, thank you. So dai kwakuchinzi ndoda kutombodzifambira nyaya dzemashoko kuti pange pane mashoko ekuti munhu akatendwa anatsonzwa kuti adi atendwa. But chandinoziva ndechekuti Mwari vari kudenga ndivo vane nzira dzekukutendai nadzo, varamba vachikuitirai zvakanaka. Maita henyu vasikana, muve neholiday yakanaka ndini. Wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year. Anditi? Kune vanhu vakabetsera nemi, kuna Dr. Gambiza, muda kuti kudi. Nemadzidzisi venyu, vanhu vese vanokubatsai nagogo, muda kuti kudi. Thank you. Thank you. Anditi, oda kuti okudi Shalom. Thank you. Thank you. Anditi, thank you yekutorevesa iyo iri kubva pakadzika pechi pemoyo. God bless you so much. Rambai muri papo. Alright, iye zvino tagara nagogo. Gogo vana Shalom handiti. Ndo vatagara navo vatoda kumboti timbokurukura navo timbonzwa kuti vazukuru vavo vari sei. Gogo, makadii zvenyu?
Tiripo hedu makadi yangu. Tinofara mufaro wedu kukuonai zvakare. Tinotenda. Chokwadi munokwanisa kukwatisa henyu vatariri. Aiwa, tinofara makadi henyu muri yeZimbabwe. Tinotenda. Gogo, vari sei vazukuru venyu? Vazukuru vachinja, chero muri kutovaona. Handiti? Vazukuru vari kuchengeteka. Pakauya pekutanga vaitofunga kuti vana vanorwara, kwai kusava kurwara chaiva kurika chikafu. Asi yezvinezvi aiwa, vana vangu hapana problem. Handiti? Varaiti kunze kwomusikana waana nemaziso ndiye anoda kuendeswa ambonoonekwa maziso ake ndo ari kunetsa. Asi utano haiwa hatina chokutaura. Handiti? Haiwa, zvinhu zvese perfect. Kuchikoro ikoko ndinogara nchienda, vanochengeta vana zvakanaka. Handiti? Asi sekutaura kwaita angu hatina wedhi rokutenda naro. Asi mambo hanzi akashaya hope akati ndipewo bhuku reremembrance raMordecai ndione kuti akaitira mambo zvakanaka anoitirwei. Saka denga ndo rine anza, rine correction, rine zvese zvatiri kuita pasi pezuva. Aiwa, tinotenda. Ukama hwevana nevakuru vechikoro, vadzidzisi vavo, kwavari kuchengetwa, muri kuonawo huri sei? Memo vacho vane mwoyo murefu nekuti zvese vanenge vachiripota. Gogo mwana asi kunzwa mushe, vanondiudza gogo uyai mudai. Vanhu vandinoona sekuti chero vana vari ikoko kavati kumba vanototi aiwa kunotiri raiti. Vanotozomanikidzwa nenyaya yekuti ihoride kuti vauye kumba. Asi vanenge vachiratidza kuti kana mukasatitora tiri raiti, kureva kuti vanofadzwa nenzvimbo yavari kugara. Chero utano hwevana neganda revana rinokuudzwa kuti vana vagere zvakadii? Zvakanaka. Aiwa, ndinotenda mhuri yeZimbabwe, ndotenda Dr. Gambisa. Zvinombovaomerawo semunhu ikoko kuchikoro kune zvakawanda zvakambotambudza, asi aingovanamatira kuti Mwari davaitira zvakanaka. Vakaitirwawo zvakanaka zvinhu zvavo zvaraiti. Tinotenda. Aiwa, tinotenda. Ko pazvinhu zvakaita setaki munozvifambisa sei kana vakuvhura zvikoro Christmas kudai? Ndimuri paground. Ndisingazive zvinezvi, pekutanga zvakanga zvakareruka. Aiwa, vanhu vaimbosa maoko avo, asi temu yavapedzera kudzokera iyi yanga yakati omei. Ndakangoitawo zvazviripo ndikavadzosera kuchikoro. Saka pari zvinezvi hapana chati chapo. Handiti? Tinotarisirawo maoko enyu kuti zvinge zvinofamba sevana vanenge kuti uzoti futi memo vatambure noda kuti vana vai vadye. Taki inodo kuti kukicheni kunobikwawo makuseni vozodyawo masikati nemanheru. Saka pakati apa vana vanenge vachido kuti vati mabhiskisi, mazepi, maputi, maheu. Saka gogo vanongovavaridzawo zvavanenge vagona kana pasino aisa ruoko. Asi ndiri kutenda kune vese vakatambanudzawo maoko. Aiwa, chero ndiri kufara, chero ndane hutano, nokuti ndakarara ndisina pfungwe kuti vana vai vanopindirwa, vana vai vazodii vadye. Aiwa, ndangoziva kuti vari kuchikoro vanodya, vane pekurara zvese. Saka zvinhu zvandirerukirawo mukurarama kwangu, ndinotenda. Aiwa, tinoda kutendai mhuri yeZimbabwe, tichida kutenda nebasa guru ramuri kubata zvakare gogo pakutarira mhuri iyoyi. Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka. Sezvandambotaura kuti kune vese vangada kubatsirana nagogo pamwe nevana, vamwe vanenge vachiti ndoda kusvika pavana, hazvina kuipa, handiti? But vamwe ndinovarambidza wozi pafoni chaipo unotonzwa kutoti my intentions haana kuchena. So ukauyawo ukataura nesuwo zvakanaka semunhu ada kubatsira, tinokuita kuti usvike pavana. Pavana ina ndovanzokurudzira kuti munhu angosvika, handiti? So mukaona zvadaro musachiregei kubatikana. Tinenge tichingoitirawo security yevana. So vanoda kunge vari vanosvika hatizvirambidze kuonawo vana uchisvitsawo chawakabata. Last time pane vamwe vakangouya vari maoko, handiti? Havana kutozodzoka. Ochauti saka pfungwa dzacho dzadziridzei.
sekuti munhu anotoita hasha kuti ndoda kusvikapo, ende kazhinji kwaona munhu achiita hasha kudaro kazhinji ameno ane yakewo zvaari kuda, but vanhu ane mwoyo wekubatikana nekuda kubatsira nevana unotovaona zvakare. So mwari kubvunza kuti nhoroondo yacho yakamira sei. Takaita vhidhiyo vana ava inherera vakanga vari kugara vega, nanhasi tingangoti basically vari kugara vega. Gogo ndo vanotouya vachibvawo kumba kwavo vachiuya zuvatarira holiday kudai. So vana ava vanogara vega nechikonzero chekuti vakashayikirwa nevabereki, ndo pakashayikwawo hama dzingavachengeta. Vamwe vane wavo kutongesa kuti mhuri ingashayiwe vanhu, mhuri inoshayikwa. Kunyange vanhu variko vekwataruringa vakatowanda, vewamai vakatowanda, but anozvipira kuita basa rekuchengeta vanhu vanoshayikwa mudzimba umu, mumadzinza umu. Handiti? So kwenyu kana muri chichengetana nevana vanenge vashayikirwa nevabereki vanove hama dzenyu, hazvirevi kuti zviri kuitika kwese. Handiti? So kune vangada kubatsirana nesu kuti vana ava vange vari vanokura zvakanaka, ramangwana ravo ringe riri rinojeka, makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen. Aiwa gogo, maita henyu, Mwari wekudenga kuitire zvakanaka. Alright, from Uncle Saint, the only Zim uncle. Uncle Saint kandini kadzvadzi yamai venyu, gotwe mumba mana mai venyu mese, kuti mese makantarisa muri wazukuru wangu. Ndinoti much love and God bless.